Jehovha arege kupa mhosva munhu anowanikwa achitaura zita rake pasina kutamba nezita raMwari wakasika denga nepasi nezvinhu zvose zviripo mwene wezvinhu zvose zviri mudenga nezviri pai. Eh. Unopuwa mhosva handizvo? Kwai Mwari vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nomuzvokwadi. Mweya, mweya mutsvene. Uye zvonzi shorai mweya nokuti mweya yose haibve kunani? Kuna Mwari. Shorai mweya nokuti mweya yose haibve kuna Mwari. Kune mweya yaSatani, mweya yenhema, kuno mweya waMwari. Mazvinzwa? Eh. Mweya waSatani ndo vanonamata vachingoti Mwari Mwari vasingachengete mirau ine gumi. Mitemo gumi ndiko kutenda. Mitemo gumi ndio umwari. Semanzwa mitemo ichidii? Ichivererwa. Eh. Vabvunza vamwe kuti toita seiko kuti tidye nhaka youpenyu husingaperi? Vakanzi chengetai murau. Keep the law. Amen. Amen. Haleluya. Umwari kururama. Kururama kuchengeta mirau ine gumi. Mazvinzwa? Amen. Eh. Kana waona kuti uri kutadza unoreurura. Ndokudzinga Satani ikoko. Satani haade munhu anomufonora. Aa. Anoda munhu anovanza. Anovanza kuipa kwake. Uyo unoreura uyo kuita samarara aita mumba odi Otsvaira. Kutsvaira marara. Eh? Ndokurova Satani musoro achibva adi? Atiza. Atiza. Mazvinzwa? Amen. Zvino ava vanongoti Mwari Mwari nomuromo kunge madhuku bedzi nemagemenzi machena, kunge ndebvu bedzi nemagemenzi machena, mabhishopi nedzitsvimbo, aleluya, nemicheka yakafukwa, asi mabasa akashata. Vanamati vechokwadi here? Kwete. Vakadaro kufa udii? Kurashwa. Havapinde muparadise. No. Hallelujah. Amen. Pakudenga kuna Baba kwakanaka kwazvo, asi hakupinde chakaipa kunyange chiri chimwe chete zvacho. Ngavatsvene ivo bedzi vanogara iko, vanokuda kudenga uko, votonamata kuna Mwari wavo vari pano panyika. Zvino kunamata kureurura zvivi nokusiya zvivi nokuita zvakanaka. Naika ndokunamata. Nokuti Mwari mutsvene, God is holy. Eh? Eh. Zvino vaya vanokumbira unovapa zvavanokumbira. Anovapa eh, zvavanoda kuti zvidiswe zvakaipa anobva abisa Mwari. Eh. Ha? Eh. Eh. Nokuti akati vanhu ndichavabvira. Ndichavabvira pasimba rose romuvengi. Ndichavabisa mune zvakaipa. Iye ndiye anoruramisa munda hauzvirime. Muridzi womunda ndiye murimi. Haleluya. Eh, zvino Mwari ndiye munatsi wavanhu vake. Gloria. Eh, vanopuwa mwoyo mutsva, mwoyo mutsvene. Vairoya havazoroyi, vanopisa makona avo, vanopisa zvimbwanana zvavo. Handizvo here? Eh, vanopisa zvese izvi. Havana mati vainazvo. Kwete. Aa. Eh. Uye vanonamata vainazvo kutopara mhosva yechingani yechipiri yayanzi urege kutamba nezvarani raJehovha Mwari wako. Mwari Jehovha amborega kupa mhosva vanani vachitamba nezarani rake. Vasinganamati havo vachiuraya vasinganamati havo vari nani, vasingatambi nezita raJehovha vari chii? Vari nani. Pane anotamba nezita rani? RaJehovha. Zvino kubvira nhasi kana kuina vamwe vari kunamata vachiroya do vachiziva kuti vari kuroya, vari kudya nyama yavanhu, vari kuuraya vanhu, ivo vari kudaro vanofa. Amen. Amen. John Mark will accept her with the action. Ndokuti zvanzi Lord, kurega kutamba nezita raJehovha Mwari wako. Hallelujah. Amen. Kuvaparadza. Vachitamba nezita rani? Rake. Amen. Vanowanikizwa here kuva kuchechi? Kwete. Kwete. Kuti vanoda. Kana Master. waona kuti hauzvigorori, Nobuda. wonwa doro rako pachena, wopomba pachena, wouraya zvako zvidyai vanhu pai Pachena. pano kuti ukopfeke gemenji. Kana ari munhukadzi wosunga vhei. Vakadzi vakanyanya kuwanda vanhukadzi. Varume variko vezvitsinga vashoma, asi vakadzi ndo vanonyanya. Kana mukuda Mwari, handiti vakadzi ndo vanonyanya kuda Mwari? Nokutenda kwati vanonyanya kudii? Vanonyanya kunaka vana Mariya, vana Elizabeta. Vazvinzwa, vobata zvingareva. Munhu anofanira kupisa makona ake nemazango ake, nezvifananidzo zvake, nezvituka zvacho zvose zvodi Zvotsva. Zvotsva, zvoparadzwa. Wonamata Mwari mumweya. Nemuzvokwadi. Waona kuti haugone, Wobuda. buda hako, haumanikidzwi. Zviri nani izvozvo, nokuti Satani ati asungwa iko arikoka. Ariko navanhu vakevo vanofanira kuekuka vachiita zvinhu zvavo havo vari kunze kwei pano kutamba nezita raMwari. Ah, iwe, I tell you no. From today, kana vari vakadzi vanga vachiroya, vachinamata, vachiudzwa kuti isa zvifananidzo, vachiramba, achidzerega uroya, achidii? Achiramba. Ngaarega ake kunamata. Anamata chokwadi, gore rinarikapera. Amen. Kristu kwete, hatamwe nedimuro nomunhu, kwete, kwete. Anourawa nani? NaMwari. Ichokwadi chandota. Afa munhu akanaka, musunguzi amusaviki, vanomuviga vanotora mhosva nokuti mune muchinyepa. Amen. Vamushira munhu wani wenyu, muchizwa kuti pakudenga kuna Baba kwakanaka kwazvo, hakupinde varoyi nemhombwe nembavha navanoramata zvakanaka, havapinde imo. Muchizwa mune muchitamadzirani mukuwe mhosva. Zvino please, be very Careful. Be very careful. Mabishop, vafundisi, vaparidzi, vavhangeri, vanyori, vaprofita, varoti, ndimi vakuru, ndimi vatungamiri, ndimi mitezo yani yomutumwa. Ndimi mapazi wakatuma, wakatuma muzambiringa wechokwadi. Imi muri mapazi ake. Zvino mochibereka mai Mapudzi. Mobereka mazambiringa. Muzambiringa unobereka mai Mazambiringa. Mushuku unobereka Mashuku. Mutamba unobereka Matamba. Mutsubvu unobereka Tsubvu. Muchakata unobereka Hakata. Handizve? Amen. Mabata mese? Amen. Kana musina kubata, vakozoparadzwa, ropa renyu richabvunzwa kwandiri here? Kwete. Kwete. Ichokwadi, ndakachena paropa Ravanhu vose. nokuti handityi. Chinoshanda zvino, rudo runosha here? Kwete. Wosha iwe, asi usine mhosva navanhu. Ndinoda vanhu. Icho ichokwadi ichocho. Ndinoda vanhu vangu kuti vave seni. Gloria. Amen. Hallelujah. Zvandiri pano pasi, vave seni. Kwandinoenda, ndabva pano, toenda tei? Tese. Ndiani anodzora vanhu vanenge vaenda kudenga nguva isati yakwana? Paulo navanhu vaAfrica. Asi Pauro mazuvaAfrica. Amen. Ndinoda kuti Pauro mazuva ari panyika, ari kupi? Ari kudenga. Vese vanoenda kuvadzosa, ndiani vadzosa? Ivo pano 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 pasi vanotambudzika, vachiiswa mukutambudzika, ndivo vavanoona vachimudii, vachimubatsira, achivabatsira, achivabatsira, achivapa rugare, vanhu vachifara. Saka vaikuziva kuti watuma Pauro weAfrica kuti azorodze vanodii? Vanotenda. Vanozorodzwa, vanonyaradzwa. Vanoruramisa. Amen. Amen. Hallelujah. Moramba makadaro ana. Amen. Zvaunazvo kururama uku kwamakapiwa naPauro weAfrica modii? Mobatisisa. Mobatisa dzidziso dzake. Kana zvanetsa unobvunza kuti ndoita sei, undibatsireiwo mumabhishopu ako. Unotanga kuvavhangeri, kana vavhangeri vakona wona vafundisi vako, kana vafundisi vakona wona mabhishopu ako, kana mabhishopu akona wona wakatuma. Anje wadaro wapedza. Zvaita. Zvaita. Amen. Toita rufaro Mumoyo. Kare takanga tichine Zvitema. asi zvino zvakasukwa neropa raJesu. Toita rufaro Mumoyo. Vanorasika vachimuka, vanhu vanorasika vachidzoka. Hallelujah. Jehovah kroos bijna. Kuti zoropafadza vaya vakapinda gumano rapera panapa, nhaika? Tobva taropafadza navamwe vakasara vachipinda zvenhai. Tobva taropafadza navamwe vanenge vapinda zvenhasi. Zvino tinovaropafadza nokuvaisa maoko pai? Pamusoro. Mazvinzwaka? Amen. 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 Ndini ndinoita izvozvo nokuti anazvo ndianodii. Zvino imo mungati, "Ah, ungapedzere kwaturi vanhu vakawanda vadaro?" Aga ndinoturika kamabhishopu, handizveni? Mabhishopu nava Navafundisi. Navafundisi, mabhishopu navafundisi, ha. Vafundisi, simudzai maoko tione vari pano. Hamuna namabhishopu pamwe chete, tione. Ivava, handizveni? Vakawanda ka. Tinopedza tingaite awa teuri, asi 30 minutes pamwe, nai? 30 minutes pamwe tingaita hati, kana less. Ndingadaidzikana 30 minutes is better kuri mautiti. Ndo zvatanga zvariko. Ini ndo zvandakamutirwa parufu rweinfluenza. Mweya Musande ukataura mumaRoma akanga andinamatira, vabatwa Mweya Musande, Mweya Mutsvene. Isoti Mweya Mutsvene, maRoma anoti Mweya Musande. Arera vakataura chiti, "Mwana womudzi webasa, mwana womudzi webasa, mwana womudzi webasa." Basa ripi? Irori. Ndo razotaurwa muna 1940. Ndopedza chika training paHoward, nai? Denga rakaputwa kumabuda zuva uko, pachibva panyorwa kunzi "Recreation of Africa". Ndobva padzima shoko, ndobva rotaura kwandiri secommandment richiti, "Nyorera vana vari kumayunivhesiti kuti vagozokubatsira mubasa rokusika Africa iyi." Zvino havana kuuya, havasi kundibatsirai. Chara chimwe chingachwanyenda? Ah, mombe imwe chete ngakwegejo? Ah. Eh? Ah. Eh? Kwete. Pauro tasamba kuti musarege kuungana kwese zvinoita vamwe. Unganai kuti mugomutsana mwoyo kuitira kuti mugonorora mabasa akadi. Chaizvo, runzara rumwe chete haruzwa nyenda, kotoda nzara ngani? Mbiri. Saka vakatumwa vairi vairi. Zvino tofanira kubatsirana ne ndotobatsirwa nemi. Svosve harina kubatsira nzou. Nzou yaona vanhu vachiuya nepfuti. Svosve raona vanhu vachiuya vakauya nepfuti, rakaudza nzou kuti, "A, nzou, pano vanhu vari kuuya vane pfuti avo." Nzou ichibva yadi? Yatiza. Yakazopfurwa? Dai isina kutiza kuterere svosve ichiti kanhu kaduku duku, ingade isina kupfurwa, ingade isina kufa. Ndo zvinoita vanhu vasingateereri zvatodzidzisa. Vanoparadzwa, ropa ravo robvunzwa. Zvino tikasavadzidzisa vakaparadzwa, ropa ravo rinobvunzwa kunani? Tinopuwa mhosva. Ndo zvatotya. Saka tichitungira mukudzidzisa. Ini unyandachembera kudai, ndine 94, nai? Ndiri kukwanisa 95 muna October, nai? Eh? Eh? Muna 95. Ndakutangisa 95 munani? Makatotanga October. Oh, ndakatotanga. Oh, ndave 95. Eh. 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 Ndakukwana makore anoita 95, handizvo? Amen. Eh. Mazvinzwa? Inosaka izvo here? Eh. Asaya magemenzi bedzi nendebvu bedzi. Kwete. Netsvimbo. Kwete. Asi mabasa. Sezvinoreva shoko rani? Kune nzvimbo huru yakagadzirirwa bedzi vanotende shoko vachirichengeta. Ivavo ndo vanova vakakwana kana vaita shoko. Eh. Kupedza nzara kudya zvokudya. Nzara ingapera sinodya zvokudya. Inonyepa. Eh? Amen. Eh, zvinokudya kwomweya ishoko rani? Eh, ndokudya kwomweya. Haleluya. Amen. Eh, ah, tinotenda kwazvo vanhu vababa vangu. Eh, ah, vanhu vari kuuya. Pose patinoungana, dzai uchipa muzinda kuwana, nai? Amen. Handizvo here? Hallelujah. Eh. Eh. Ndinofunga vamasipika vakabata ndakareva kuti ngavaise masipika akareba kuti vanhu vese vari kunzvimbo dzose kumakona vadi Vanzwe. Zvino handiti vari kokoko vanonzwa vakakuna masipika? E, muri kunzwa here? Ah, very good. Ah, nesu tiri kutovanzwa, nesu tiri kuvanzwa vasavari pano. Ah, oneka. Asi vari kungouya ka, vari kuuya, riri kudira. Amen. Africa Forward. never backward. Forward. Hey, forward naJesu. Hey. Ah, tobatisisa mupendero wenguo yaJesu, tichamupunyusa. Never, never backward, never backward. Forward, Africans, forward. Eh, nokuti yakatika recreation of Africa. Chinyorera vana vari kuzvikoro kuti vagozokubatsira mubasa rekusika Africa ipi itsva iyi yakuitwa itsva. Eh, ina vanhu vano ina ine chechi inoporesa vanorwara, chechi inosvinudza mapofu, chechi inotaudza, chechi inofambisa mheta makumbo, chechi inodzima muterera. Munhu anoita kamwana afa, kamwana afa, kungomuteurira hacha havana havachafi, vayozana navana vapenyu, nhai? Eh, handizveri? Eh, mheta makumbo dzofamba, ndeve dzotaura, mapofu oona. Eh, tangu vateurira bedzi vaka vanga vakabva vatobatsira vanamatira, zvatonaka. Tikati vasumuke vakagadzirwa mavakawanda, hanzve? Ndiye Mwari aripo. Eh. Ah, kwete Mwari womuromo, Mwari, Mwari womuromo pasina. Aiwa, konzika zvanetsa, vaenda kung'anga. Ai, wobva kung'anga woende kuchechi, ungafambe nzira mbiri ukasvika kuonenga, nokuti imwe inenge chinda uku, imwe chinda uku, unosvika unotsemuka. Eh. Amen. Zvino chechi yenyu yakava vanhu veAfrica, heino chechi yenyu. Eh. Pasina kuparadza nguva bodo. Eh. Eh. Kudyarira kukohwa. Eh. Eh. Kuteka mvura kunwa. Eh. Handizvere? Kuitekera kunwa. Eh. Ndatenda hangu, ndofunga muribata. Hapari. Hapari. Mobata zvekusamatisa ndega. Moita izvozvo. Asi vari kuita. Vakutopfurikidza. Asi vamwe vacho. Unoenda nezvipo. Mumwe mumwe nemumwe pakadii? Ah, chokwadi. Amen. Africa forward. Never backward, forward. Ah, ndafara vanhu. Amen. Farai. Amen. Zvawakamboenda, zvawakadzoka. Amen. Vari muno wakatuma. Hallelujah. Vari muno wakatuma. Jehovah Lord, Master, we Rein Holy Spirit. Mukaverenga mupati hwani ndoko munozviwanira. Eh. Amen. Eh? Eh. Mazwa. Amen. Ndakakura naye. Ndikakwegura naye. Tiri tese pano pasi lokudenga. Eh, ndiri pano, ndiri kupi? Eh, Nokuda kwavanhu, kuda kwamwe ndini here ndakasarudza? Aiwa, zvipo. Eh, zvipo. Eh, asi ndotonzi hombarume nokuti waita kwake kandi wagamuchira zvipo zvake kakazvishandisa ndi hombarume. Amen. Zvino handisi kudzimba. Amen. Vakadzi vaAfrica muchipururudzaka. Aiwa ka, bishop, imhosva yenyu mabishop. Vangazvidzidzire? Angazive munhu asina kudzidziswa? Angagamuchire mwana chokudya asina kupiwa? Anotanga achiita zvokupakwa mukanwa. Inhema here? Vamwe anenge achitoita zvokutengerwa nevabereki vomururira, vodzurira. Ibasa rebishop haisi mhosva yavo, havaziveka. Saka musana tichidzidzisa hakusi kuparadza nguva, ndo zvatofambira kwete kuya chivanhu. Vanhu voya vasina, vodzokera vasina. Vangazive, vangazive sei vasina mudzidzisi? Ko zvino, amen.